I am a star. Kune mamwe mateja ndezgere yakazama vamwe vanozvisimbisa vachangochengama avapeke pfuti vanotseka vasebama taipe mateja yatakatoitama unomuko achishevedzera kuti one love apa vane three days vachindochamba bafu pese pane chamba akombera mapafu aruoneke kana asina mari yechikafu marasa emashuwa angara ari smart sana nematsaga anowanza mapati angara nemaempress atori etihat kubatwa kumadhanzo kubatwa kumapati kune chimwe chirasa chekubatira pamusoro marohwane kutoka musakanisati uri kuti makisana imakirwa musoro taipe mateta yando isina chikoro muchengo sembezana yemarasa ipotse apa long time sena kombokerwa potse mumarai uri kufongedzerwa murimatsotse saka vato